Ko ndaizivei kuti ndinotongogona kutongoswera randipinzisa basa. Kamusviro kacho kandakazoitwa namaneja, ndaenda kunotsvaka basa. Chinongodiwa pablambi kungorisuka rochena. Hachina mita ichi, hachinotaure kumba ichi. Kana zvaoma rishandisei. Ndini uyu ndasvika zvangu pamutsetse ndokunotsinywa namaneja kudai, ndakabva ndatovatsinyawo bheki. Ko panga pakutoda kutoshandisa kamutactic kuti nditowana basa. Ndakazosara hangu ndotangwa ndini kusarudzwa kuti ndinge ndichizonopinda muofisi. Ko ndakanga ndakachinazve. Magaro ndinawo ezera rangu, haana hawo kukura, haasi mafotokopi, ndinoni maoriginal angu iyayo. Ko zamu zvaro ukanyatsoritarisa ndopamusha paro, rakanyatsoumbwazve, rakatsvukirira. Ndini zvangu muofisi, ndakangonosvika ndikunokandirwa pamubhedha. Guys, ndakangoita kakuskrima kekuti maiwe ndofaini. Ko ndaida kakunge ndichizofadza mutengi, akanga andiwana kauyu. Ndakasvika hangu ndokuti komukumu kahembe kandanga ndakapfeka, ko matinji zvawo, ndaitongoita ekudhonza ndichida hangu kutongofadza munhu wangu. Guys, rakazoti ravhurwa haro zipi. Aiwa, muburugwa makanga musina hamo chino, asi munhu airatidza kuti aigona ke kuzoshandisa kadora kake. Ko ndaigodii, ndaitongokuza ndichiti blambi ndo type yeblambi yandodai. Ko manga muri kupiko nguva isei? Zvinhu zvangu here izvi. Guys, wakamborara nemunhu wausina mbobvira wanzi nemunhu I love you zvichitonyatsobuda kana usina kusangana in that situation, hausati wakurarama. Guys, kune varume vari outside there, vakadzi venyu vese vanopinzwa mabasa, vanopromotwa mumabasa umu, vanototanga vatosombonywa. Haisi secret, motogara makatongozviziva izvozvo. Takazotongopedzisira tatongo daddy baby. From there guys, boss ivavo vanondisvira every day. Like murume wangu hachatokwanisa kutondisvira semasviriro anondita boss kubasa. But chiri kundinetsa ndechokudai so murume wangu akazozviziya ndichaita sei? Oro zvinozosvika kupi kana ndakuzoudza boss kuti nini boss handichada kukwirwa nemi almost every day? Basa richapera here? Chichi chaitika apa? Inini basa rangu ndinorida. Lula yakundiboa hangu every day. Ndakutoshaisa murume wangu peace. Murume wangu anozosarawo zodya marutsi, arutswa nemumwe murume. Mari taanayo even mumba, life yedu yachinja. But panyaya dzekuti every day ndinotofanira kunge ndichitokwirwa kuti munhu anakirwe zvangu zviitewo. Asi kana ungo haisi secret, hazviudzirwe munhu. Rinotongokuitisa yese yauri kuda. Mari unoswera wanayo, isiri yekuromba futi, yekungoshandisa beche rako, unotoswera wanayo. Guys,